Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi, hello mukomanashi, please post for me as hidden identity. Takangonzi timirire Saturday. Hanzi ndo patichawana mari yacho. Inini ndainge ndakaisa mari yose yandainge ndichida kushandisa pakuzotoresa license muapu macho. Mukadzi mumba ndainge ndisina kana kumbomuudza kuti ndo madhiri andainge ndaita. Mudzimai wangu ndainge ndakamuti kune umwe rana ari kuZambia, saka pane zvandinoda ikoko. Zvekare ndainge ndaudza mudzimai wangu wemumba kuti ndanga ndafunga zvekupota ndichihodha brongo ndichitengesa, asi ndainge ndichinyepa mukoma. Hakuna brongo ririko randakambohodha kana hembe dziri kuZambia, hakuna zvachose. Zvakaitika ndezvekuti inini ndinoshanda security mutown, saka ndinodanana nomumwe musikana pashop pandinogadha ipapo. Saka musikana uyu ndiye ainge akandi-approacha. Paakandi-approacha ainge andikumbira 10 US, ainge achiti anoda kuita mari pafoni. Saka ndakabva ndamupa 10 US iyoyo yaainge andikumbira, but ndakazoshamisika kuti pasina mazuva ndakabva ndaona musikana uya ava kundipa 15 US, ndokubva andipa imwe 5 US pamusoro, achiti 5 US iyi wozonwa doro kana uri pa-off pako. Saka kuzomubvunza kuti ko mari yose iyi waiwana kupi? Saka musikana wangu uyu paakandiudza zvechi-application chake chinopota chichimupa mari, ndakambotanga ndichiverengera kusvika vhiki iro rino. Ndikabva ndatora mari yese yainge iri kumba, ndikabva ndamupa kuti ange achiisawo mari yangu mufoni make. Ndakamupa mari inokwana iyo kuita $320 US, but now ava kuti kwandiri hanzi apu yacho yava kuramba kushanda. Apa ndo pane masavings angu ese nemudzimai wangu wemumba. Kutaura kudai handizivi kuti ndoti kudii. Ndakutongofunga kunyepa kuti brongo riya randakahodha rakabatwa rose pabhodha. Ndapera pawa mukoma, kana sadza harisi kana kumbopinda. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu. Vamwe votoseka zvavo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, hanzi ndakaluza masavings angu ose. Ndapa girlfriend kuti ange achiita investment yake muchi-application chaiti chinopota chichimupa mari. Hey, zvimwe zvacho so zvakangoma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello mukomanashi, mari ine chitema. Apa ndangoti ndipindure hama dzangu kabisira. Hama dzangu mukomanashi dzine mibvunzo yakawandisa, asi kuti ndivapindure face to face zvinotinetsei. Mukoma, inini ndiri munhu ane hupfumi unotyisa, uyezve ndine hupfumi hwekuti kunyangwe ndikada kuchengeta dzinza rangu rose ndinokwanisa kuzviita. Asi mukomanashi, mawaniro acho andakaita mari yacho handitendedzi kuti ndinge ndichisimudzira dzinza rekwangu. Ndingangoti hupfumi hwangu hwose ndakatorera wose wemudzinza medu pfuma yake, ndikabva ndaisa pfuma iyoyo muhomwe dzangu. Ndine machira ose zvawo mukomanashi, kubvira machira ose zvawo echivanhu. Ndine machira ose zvawo mukomanashi, kubvira ose zvawo machira echivanhu. Kana uri munhu wedzinza rangu, machira awa andakasunga, kunyangwe ukakwira gomo rine minzwa sei, unofanira kuziva kuti hakuna chinochinja, nekuda kwekuti ropa riri mauri haungakwanisi kurichinja. Kana uri muyera shumba haungachinji ukava muyera moyo. Vanhu pavanochema nematambudziko mumhuri, inini ndini ndinototanga kuti ngatinamatei, nekuti ndinoziva kuti kana tikaita serious nekunamata, hakuna anokwanisa kuzobata machira awa andakatenga. Machira iwawo andakatenga arimo mumba mangu. Mumhuri ndini wekutanga kutotuka ndichiti mweya yemadzinza, asi ndipo pari kutobva hupfumi hwangu. Ndangoti regai ndipindure hama dzangu kabisira. Paya paunoti mari yangu haishandi, aiwa, mari yako inenge ichitoshanda. Asi kana uri munhu mutema, une vaunofamba navo, kana vaunofamba navo vakasungwa maoko avo, mari yako kwauri haishandi.
asi inobva yaenda yonoshanda kune uyo anenge akasunga maoko avo. Hongu zvinhu zvinorema kugamuchira, asi ndicho chokwadi chacho. Hongu ndinobvuma kuti ndinewo zvimwe zvinhu zvandakazobata ndichitutsira ndichiitira kudzivisa vavengi vainge vava kuda kundirwisa. Asi kudzinza kwangu kutora pfuma hakuna kana kumbogara kwanetsa, asi mhiko yangu yandakaita ndeyekuti ndakatenga machira ose echivanhu ndikabva ndadeketerera pamachira iwawo, uye ndainge ndichitaura chokwadi pandainge ndichideketerera. Pacho pandainge ndichideketera ndainge ndichiti vana vose vakakuramwai, saka chiuyai imimi mugare pamachira apa. Asika hamungauyi imimi musina kana chamakabata. Ndipo paya pekuti kana mwana wemudzinza akabata mari, ndinobva ndabvunza pamachira paya kuti ko mwana uyu zvaabata mari, munoti kubata kwacho kwaaita mari yake achakurangarirai here? Ndo panobva pasimuka varidzi vedzinza nehasha, vobva vaenda vobva vanobvuta zvese zvavanenge vakupa. Muenzaniso ndewekuti sepaChristmas paya toti iwewe unenge watengera vana vako hembe, asi vana vako vanobva vaenda vobva vanotenda baba vepanext door. Hongu ndine zvimwewo zvandakazobata, asi pfuma yangu iri kubva pamachira aya. Kurwadziwa hongu ndinorwadziwa nevedzinza rangu, asi kuti ndizoita izvi pane zvandainge ndaona, asi wekuudza ndakabva ndamushaya, sezvo tiri vanhu vanofarira kukwira makomo. Saka ndakazoti munhu anozvionera ega. Atambura, anenge atambura ndiye anobva avhura maziso. Ndo nyaya yangu iyi mukomanashi, ndangoti ndipindure hama dzangu kabisira, mozoitawo zvekubatanidza mamessages angu. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi. Zvakangoma azvo veduwe, vanhu avazorori zveshuwa. Regei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello, can you please hide my identity? Inini, I am a 22-year-old guy. I am currently staying in Cape Town. I would like to reveal my secret to you. This secret has been troubling me for some time now. Well, when I was young, zviya zvekuma grade 2 kana kuti grade 3, my parents moved to South Africa looking for greener pastures. Takasara tichigara nasekuru. Sekuru ava is a baby brother yamama vangu. Sekuru ava vainge vachitoriwo vadiki, zviya zvekuma form 2. The situation became so difficult for us. We could hardly eat anything. My parents vainge vasati vawanawo basa ku South Africa ikoko. Sekuru could go vachienda kunoba chikafu. Chikafu ichi sekuru vainge vachipinda mumaminda evarungu, trying to fix a hot plate for my siblings and I. From 2007 to 2009, sekuru vangu ava vainge vachishingirira kuti tinge tichienda kuchikoro, kupfeka zvese nekudya. The worst part that pains me the most is that ivo sekuru panguva yacho vaiva munhu wekuti vainge vachitoenda kuchikoro, but he couldn't write O level yavo because he was trying to balance kuti isusu sevana tinge tichidya zvese nekuenda kuchikoro, saka mari haina kuzokwana. Sekuru ava played a big role in my life nema siblings angu. Ndivo vainge vari a shoulder to lean on. Pese pataida chinhu, ivo sekuru vaibva vamhanya-mhanya vachimeka sure kuti zvese zvatinenge tada tinobva tangozviwana. Sekuru vangu vakazosungwa mushure mekunge vaenda kunoba chikafu mumunda meumwe murungu ndokubva vabatwa. Asi vasungwa kudaro, pane umwewo mupurisa ainge achivaziva, ende mupurisa uyu ainge achiziva situation yedu. Mupurisa iyeye ndiye akazoitwa kuti sekuru vedu vange vachizoburitswa kubva mujeri. Here is where the secret started. Sekuru vedu vakazoenda ku South Africa. Then my parents came back home. Ivo sekuru pavakasvika ku South Africa vakabva vatanga kushanda, and things became better for him. Sekuru vedu wanted to settle down, saka inini ndini ndakanga ndiri kumusha, ende ndini ndainge ndichiona nekuziva zvese zvainge zviri paground. Saka ivo sekuru vakabva vati kwandiri vanoda musikana wekuroora, asi vaida kuroora musikana wekumusha. Vakabva vati kwandiri, muzukuru, ndinoda kuti iwewe unge uchinditsvakira musikana wekuti ndinge ndichizoroora.
inini semuzukuru I then played my part ndokubva ndatsvakira sekuru vangu mudzimai wekuti vange vachizoroora. Sekuru vangu vakazoti vadzoka kuZimbabwe vachibva kuSouth Africa vakabva vaonana nemusikana wavo ndokubva vawirirana vakabva varoorana, then they came back to South Africa vari vose. Ininiwo by that time ndainge ndatomirirawo maresults angu A-level. Sekuru vakabva vati kwandiri, uya kuno kuSouth Africa ufanoso kushanda wakamirira maresults ako. Ndakati ndasvika kuSouth Africa ikoko munongozivawo situation inenge iri koko, vanhu vanenge vachigara muma one room, saka tainge tichingorara tese tiri pabed tiri 3 kudaro, takati sekuru, ambuya neni wechi3. Then there's this other day when Kule went to work. Inini ndakabva ndasara, takasara takarara hedu tiri inini naambuya. Ambuya vakabva vatanga kundibata-bata. At first I tried to resist, but she kept on touching me till inini semunhurume ndamirirwa. I then started touching her, romancing till tazoita bonde inini nambuya. Takati tapedza kuita bonde, ambuya vakabva vati, ya apa muzukuru wanyatso kundibatira basa, till she complimented me kuti apa muzukuru mabatiro acho awaita basa, warakidza kuti unobata basa kupfuura sekuru vako. Ende vakabva vati, ndafarira nengo yako inopindirana neni chaizvo. Kubva ipapo hatina kana kuzombomira kuita bonde, hazvina kana kumboperera ipapo. We kept on doing bonde pese pekuti sekuru vanenge vaenda kubasa. Ndo secret yangu iyi iri kunditambudza mukomanashi. Vedare ndo message yandakatumidzirwa nezuro nemwanakomana uyu. Zvakangooma hazvo veduwe. I think pakagara paitika mistake ndepekuti vanhu vari vatatu ava vainge vachishare the same bed. Zvakangooma hazvo veduwe, asi ngatitaurei naye mucomment section mwanakomana uyu. Hanzi kana ndikafunga kamutamburiro kainge kachiita sekuru patainge tichiri kuZimbabwe, I feel so guilty nebetrayal yandakazovaita. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomanashi makadii, it has been a long time. Ndakambouyawo pano, pandakauya pano ndainge ndichitsvaka basa, but ndakazamawo kutsvaka basa but ndikabva ndarishaya. Ndakazoti ndapererwa, murume uya akabva aona kuti zvino ndainge ndava desperate. Murume wacho wandainge ndichigara naye panguva yacho akabva azviona kuti munhu uyu ainge ambozama kutsvaka help paFacebook, ndokubva anditorera foni yangu yandainge ndichishandisa. Zvadaro mukomanashi ndakabva ndatanga kutambudzwa. Ndakatambudzwa mukomanashi, ndainge ndava kungogara ndichingorowa. Chikafu murume uyu ainge ava kusatombotenga zvachose. Kuti nditi ndararama, ndaitoendawo kumusika ndobva ndanotenga mabanana aya anenge achiri mambishi nekuti ndiwo anenge akachipa. Ndaiti kana ndatenga mabanana iwawo anenge ari mambishi, ndaibva ndaboila mabanana iwawo kusvika aibva, ndokuti ndikwanise kudya, kuti ndikwanise kurarama. Pacho patainge tava kugara, nguva yakati yafamba, murume uyu aipota achitora hembe dzangu achienda achinotengesa hembe dzangu. Aiti kana akatengesa hembe dzangu aibva atenga mbanje dzake obva atanga kuputa. Ndakazonetawo nazvo, ndikabva ndamuudza kuti iwe wesha handichakudi. Ndo paakazowedzera kundirova. Aiti kana ndamuudza kuti handichakudi aindirova, ende aiti achindirova anenge achindiudza kuti panapa ndo pauchabva zvako, asi uchazobva panapa wava guva. Ende achitaura mashoko iwawo ekuti pano uchabva uri guva, anenge asingambotambi. Achikurova anenge akabata banga achitosikiza kuda kukubaya. Saka inini pandakaona kuti munhu uyu ainge atopindwa nemweya wekuda kundiuraya, ndakabva ndamukumbira ruregerero. Ndainge ndava kungorarama ndichingomunyepera kuti inini ndichiri kukuda, ndo kuzondisiya kwaakazondiita. Ndakati munhu arelaxa, ndakabva ndazongomutiza. Apa ndakamutiza ndisingazive kuti ndakananga kupi, ndainge ndichingofamba nenzira. Saka mukunofamba ndakabva ndasangana neumwe murume. Murume uyu akabva ati kwandiri,
kwacho kwaainge achigara kwainge kuine basa. Ndakabva ndatenda Mwari ndokubva ndaenda nemurume uya kwacho kwaainge achigara. Saka murume uyu aigara kure. Takazotosvika ikoko kwaaigara wainge wava usiku. Apa ndopa ndakabva ndaona kuti ndainge ndazvipinza mumuromo meshumba ende Satani ainge ari pabasa, because patakasvika kumba kwake ndakabva ndaona kuti kwainge kusitomborina kana basa. Murume uyu ainge achitogara ari ega ende aigara mu1 room. Hapana hangu chandainge ndichishaya. Murume uyu ainge achindiitira zvose, asi murume uyu ainge ari mbavha hombe, ende umbavha hwake ainge achihwanda nechibhiridha. Munhu iyeye aiti kana akabuda pamba sometimes aizotodzoka kumba mangwana makuseni kuma5 kana kuti kuma6 am. Apa anenge aine mazifoni akawanda pese paaizodzoka kumba. Ende murume uyu aigara nerimwe zibanga muhomwe make. Chero akaenda kutoilet aingoenda nezibanga rake. Chero akarara zibanga rake rinenge riri paside. Mari yake yaigara mukadhi. Apa inini ndakabva ndatanga kushandisa line rake zvese nefoni imwe chete iyoyo. Saka akabva anditi handidi kuti unge uchitaura nehama dzako kusvikira ndazokutengera line rako. Kugara zvangu ndainge ndakagara muhuchi, handidi kunyepa, zvese ndaipiwa. Asi ndakazotiwo ndasvika nguva yekuti ndainge ndafungawo vabereki vangu. Ndakabva ndamukumbira kuti chinditengerawo line kuti ndikwanise kutaurawo nevabereki vangu. Akabva ati line iri ndakutengera, but handina kana zuva randaitendedzwa kuenda chero kutakshop. Chandati ndinoda chese aiuya nacho. Yakazosvikawo nguva yekuti aisarara pamba. Sometimes aizodzoka pamba na3 am. Kumubvunza ndaitotya nekuda kwemazipanga ainge akazara mumba. Ndaitotya kuti ndinge ndichibvunza murume uyu kuti kudzoka na3 am uri kubva kupi. Akazosvikawo pachinzvimbo chekuti akabva ati kwandiri bvisa line mufoni mako. Ndakabva ndaita sekudaro nekuti ndainge ndichitya. Murume uyu zvaaiita aiti kana adzoka mumba kubva kumabasa ake aibva asvika obva azvigeza nemukaka nezai. Apa maoko ake zvese nehembe dzake dzinenge dzakazara ropa. Nekufambawo kwenguva murume uyu ndakazomunyepera kuti ndine zvandainge ndamurotera. Iye akabva abvuma kuti zveshuwa ainge ari mbavha. Akabva ati haufanire kundiramba, ndini ndichakuramba. Ndakazongoita ushingi ndokubva ndatsvaka basa. Apa iye ainge asipo. Ndaishanda kubva na8 ndobva ndapedza na5. Apa iye anenge abuda pamba sometimes na4 kana kuti na5 obva azodzoka na12 kana na3 makuseni. Weekend aisatombouya kumba zvachose. Ndakazomubvunza kuti nhai amutyewo here. Akabva ati ndingatyei, ndakashinga zvekuti chero amai vangu kuromba navo kana kuvauraya handitombotyi, ndinokwanisa kutovauraya amai vangu. Ndakazongotsvakawo imba muchinyararire ndokubva ndamutiza. Chakonzeresa kuti ndinge ndichitaura mashoko awa ndechekuti ndaonawo imwe post yeimwe mbavha yanga ichiti iri kuda hure rekuti vange vachibatsirana mumabasa avo ekubira vanhu. I hope kuti haasiriye hake, because munhu uyu ndi Mr. Smart. Munhu iyeye anopfeka label from down to top, haatomborina chefake. Uye murume uyu haadzokorodze hembe zvekudaro. Kana iri mari ane mari hobo, asi imhondi, imbavha uye ndibhiridha futi. Now ndakazobva zvangu kuLimpopo after ndatombogara ndiri ndega. I am now safe uye ndakazowanawo anondida nemwana wangu ende anotondichengeta. Mwana neni anotichengeta tose ende anochengeta mwana wangu zvakafanana nekamuchengetero kaanoita mwana wake. Ndinoda kutotenda Mwari kuti handina chirwere uye now I am in safe hands. Please vigai zvenyu zita rangu, please ndapota. Vedare ndo message yandatumidzirwa nemwanasikana uyu. Hey, zvakangoma hazvo. Hanzi I have decided to send you this message nekuda kwekuti ndakanzwa post yeuya aiti ari kutsvakawo hure rekuti vange vachibatsirana mumabasa avo ekubira vanhu. Saka ndabva ndafunga umwe murume wandakambogara naye kuLimpopo ikoko. Hey, zvakangoma hazvo vedwe. Let us talk about this issue in the comment section. Vadiwa vateereri, ndo ma messages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.